Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Ndakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2016. Ndauya kuSouth then ndokubva ndachizotanga kushanda. Confession yangu mukoma, handizivi kuti ndingatangira pai, asi zvinhu zvinondirwadza mumwoyo mangu. Zvinhu izvi zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndiri panguva yakaoma, ende vamwe munokwanisa kuti zvainge zvagara zviri mauri, but kwete, zvainge zvisimo mandiri. Ndakatanga kushanda ndichishandira umwe mukadzi ainge ari single. Mukadzi uyu kuti ndinge ndichizotanga kumushandira wemunomu muSouth Africa, ndakaenda pamba pake ndine imwe friend yangu. Pane zvatainge tichida kugadzira pamba pake, giza rainge raputika, saka takaenda tichinogadzira giza rikaramba, tikazonoisa rimwe giza idzva, uye zvekare nekuzofikisa mune imwe room umo mainge muine mapipe emvura, saka muroom umo mainge musina chainge chirimo. Then pane pamwe apo munhu wandainge ndichishanda naye akabuda achiti ainge achida kuenda kunotenga drink nechingwa kuSpaza shop. Saka pandakasara ndiri ndega, mukadzi iyeye akabva achizopindamo muroom mandainge ndiri. Akauya ndokubva achizondibata, akandibata-bata ndikaresponda. Akabva achizotora mafone numbers angu. Atora mafone numbers angu, ndakabva ndachizotanga kudanana naye. Akandiudza kuti iye sezvo ainge asina murume anotodipenda pamaprostitutes echirume, zvinhu zvandainge ndisingatombozivi kuti zviriko. So after anditesta akaona kuti ndainge ndisina chirwere, iye haana kuda kuzvitesta, akaramba kuti tinge tichishandisirana dziviriro. Ndokubva tangorara tose zvakadaro. Aindibhadhara pose apo pandainge ndichirara naye. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti iye ainge atori HIV positive. Hazina kugumira ipapo. Gore iroro ndakabva ndachizokwanisa kudzokera kumusha. Ndiye akatondipa mari nekunditengera magroceries. Ndichisvika kumba ndakatanga kurwara, akanditi dzoka. Pandakadzoka akaenda akanondirapisa kune chimwe chipatara chinodhura chaizvo chiri muno muSouth Africa chinonzi Mediclinic. Ndokurapisiwa kwandakaita. Ndakagara 2 months pamba pake ndichirwara, asi ndichirwara kudaro aingorara neni. Ainge achiti kana sikarudzi yemunhurume ichiri kumira anofanira kuti ange achiishandisa, saka aingouya okwira pamusoro pangu ndokutorara neni kwaainge achitoita ikoko kusvika ndichizopora. Ndapora akazotanga kundiudza mari idzo dzaainge akashandisa pandiri dzainge dzakawanda. Ndikati mari yakawanda kudaro ndichaiwana kopi? Akabva anditi not worry, I have already made a plan for you. Saka nerimwe zuva akazondiudza kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Akanditi kwainge kuine kabrai party kainge kariko. Ndakaenda, wainge uri musi weSaturday. Ndokubva ndachizosvikapo pamba pake. It was somewhere kuma past 1 p.m. pandakasvika pamba pake tichitanga kuita party yacho. Asi chakandishamisa ndechekuti papati apa painge pangori nevanhurume chete, iye ndiye ega ainge ari munhukadzi. Akazondimanikidza kuti ndinge ndichinwa doro, even though ndainge ndisati ndakambonwa doro muupenyu hwangu hwose. Ndakangonwa half glass yewine ndokutotanga kutonzwa dzungu. The last thing that I remember ndeumwe murume ainge ari muIndian uyo akauya akazondisimudza akaenda neni kuupstairs. From there on handina chandinorangarira kuti chii chakazoitika. The next day ndakamuka ndikaona kuti ndainge ndakapfekedzwa bra, G-string nekanight dress. Uku kwainge kuchirwadza kusim number 2. Ndikaziva zvainge zvakaitika. Ndakarara usiku hwose ndichirarwa
namene kuti nemuindian chete here kana kuti nevamwe varume vakasiyana-siyana. Akanditi ndinge ndichizorora, akandipa maice blocks ekupota ndichitova nekuti ndainzwa kurwadziwa. Ndaiti kana ndoenda kutoilet ndairidza mhere. Aindipa zvinhu zvine maliquids akawanda kuti ndisanyanya kurwadziwa. Ndakatanga nekudurura kudzamara ndava right. Saka akandiudza kuti chikwereti chainge chisati chapera. Akaramba achingondishandisa ndichingotorwa ndoendeswa kunzvimbo kwakasiyana-siyana nevarume vakasiyana-siyana avo vanofarira kurara nevanhurume, but most of them vari vanhu vane mari dzavo. Zvakasvika pakundipinda muropa zvekuti ndakagumisidzira ndava kusaziva kuti ndinozvifarira here kana kuti handizvifarire. Ndikatenga motikari ndokubva ndachizosangana nemudzimai wangu anova asingazvizivi kuti ndo zvandakaita. Mukadzi iyeye mukoma paakangoziva kuti ndainge ndava kugara nemumwe mukadzi akangotsamwa akanditi delete mafone numbers angu. Ndokubva ndatoona atondibloka pawhatsapp pake. Ndakamboedza kuda kutaura naye ndichishandisa mawhatsapp akasiyana-siyana but handina kukwanisa kumubata. Ndizvo izvo zvakaitika kwandiri mukoma Nashi. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvinhu zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndiriwo pamatambudziko ndichitsvaka. Hanzi ndakaitwa nevarume vakasiyana-siyana zvokuti ndakagumisidzira ndava kusaziva kuti ndinozvifarira here kana kuti kwete. Yoko kana kuri kunzi mainge muchishandiswa pamhiko dzehurombwa nai mukoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinogara muno muSouth Africa muJoburg. Zita rangu muchanditi Taku uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Izviwo ndo zvandakaita. I'm not proud about this confession that I want to share with you, but ndoda kungobatsirawo especially vanhukadzi nekuti vakadzi vazhinji vandakadanana navo kubva ndichiromba kusvika ndichizotendeuka, most of them they were married women. Zvisinei nekuti vainge vari vakadzi vemuno muSouth Africa kana kuti vekuZimbabwe. Vakadzi vari married ndo vari nyore kushandisa pamhiko dzehurombwa nekuti kashoma kuti ange achiramba izvo zvaunenge uchida kuti ange achiita, nekuti musikana chaiye anenge achiri nemadreams ekuti this is going to be my husband. Saka kana ukamuti ngatitei chakati, anokasika abvunza kuti asi sei tiri kuzviita. Asi kana kuri kuhura nemukadzi wemunhu, kana ukamuti ngatitirei bonde mumotikari, anokwanisa kungobvuma. Izvo mumotikari imomo munenge mutori nezvinenge zvirimo, unenge watogadzira auta yako nechekare. So that is what I discovered mukuromba kwangu kwandakaita kwemakoreo mashomanana iwawo apo pandainge ndakaromba. Saka forex trading ndo iri nyore kuti unongoti ndinoita zveforex dealing, nekuti hakuna anenge achiziva kuti uri kunyatsokuita here forex trading yacho kana kuti kwete. Not yekuZimbabwe yekuti unenge uchiita chichange money, forex trading chayo yekutoti you would be trading. So zvine mari kune vanozvigona, ende vazhinji vaitonditi mbinga. Taiwanzo kutambira zvedu kuInstagram ndo kwataitambira ikoko. Ndaiva ndiine mari, ndaigara mudzimba dzinodhura uye zvekare ndaifamba nemotikari dzinodhura, but ndainzwa kuti ndakafa. Kungofamba zvangu but kufa ndainge ndakafa. Moyo wangu wainge wakaora nekuda kwekutengesa kwandainge ndakaita soul yangu to the devil. Ndakabva kuZim ndokubva ndachizouya muSouth Africa. Pandakauya muSouth Africa ndainge ndingori
negoal imwe chete. All that I wanted was to make it in life. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine diploma in accounting uye zvekare ndainge ndiine ambition nekuti ndainzwa zvichinzi South Africa kana ungori muforeigner chete basa unoriwana mabasa haperi. Saka pandakauya muSouth ndakazotanga kugara muKempton Park neimwe friend yangu uyo akazondikawadha. Mushure mekunge andikawadha nekuti ndainge ndatadza kuwana basa ndo pandakabva ndachizobva pamba pake akaitoita zvekutondidzinga akangonditsvakira kanyaya ndokubva andidzinga. So 2 months later ndainge ndava kushanda pane imwe car wash makaremo muKempton Park painge pachishanda maZimbabwean. Saka kubvawo ipapo ndo pandakazomova from Kempton Park ndikabva ndachizotanga kugara kuSandton. Ndainge ndava kugara neumwe murume muZimbabwean ainge ari wechikuru. Saka akauya nemotikari yake aiva neBenz yake yeBlack. Mudhara uyu aingoita zvemadhiri achingohasela zvakangosiyana siyana mutransport industry aivamo everywhere aingovako. Saka akabva achizonditi mfana uri very honest because ndakaona stake rema 100 rands rainge rakaiswa mudashboard. Saka mari iyi yainge yakawanda kwazvo but handakana kumboibata ndakangoignore. Saka ndapedza kugeza motikari yake ndopa akabva achizouya kwandiri akanditi vana iwewe uri very honest ndoda kuti ndinge ndichizokubatsira in life. Saka ndakabva ndachizoita move in naye. Ainge aine imba yake akazoshayika mudhara uyu neaccident akafira just after masvingo achienda kuHarare nemotikari yake akarova dhongi ndokubva afira pasport but nguva yake yainge yatokwana yekuti ange achifa. Saka paakaenda kuHarare ainge ava kufambira dzekuti ange achitransfer mweya werufu kubva paari unge uchienda kuna mai vake but hazvina kuzofamba zvakanaka akafira muroad neaccident. Saka ndiye akandidzidzisa kune forex trading zvekare nekuzoromba. Saka ipapo mukomanashi ndainge ndava kutobata mari asi mazuva ekutanga ndainge ndisingazvizivi kuti zvose zvaainge achiita ainge akatoromba. Saka akabva achizonditengera motikari yangu yekutanga yainge iri BMW 320i ndo yandaifamba nayo. Akazonditora akabva achizoenda neni kun'anga but asati andiendesa kun'anga akandipinza mune rimwe group iro randichangoti FX King ZA. Group iri rainge riri repaWhatsApp. Saka mugroup imomo mukoma ndakaona kuti kune varume vanobika mari. Mugroup umu mainge makazara vanhu but each and every day mukoma vanhu vaitumidzira maprofits avo awo avainge vachibata each and every day ma100k ma10k each and every day. Saka mugroup umu mainge muine admin umwe chete ainge ari wekuNigeria ndiye aipota achivhurira group kuti vanhu vange vachizotaura nekutumidzira ma-screenshots emaprofits avo ezuva iroro. Saka ainge akanzi The Oracle. Nerimwe zuva akabva achizoti vanhu vose vatsva avo vainge akakumbirwa kuti vange vachizoedwa mugroup they were supposed to have a private chat naye. Saka ipapo ndipo pandakabva ndachizoitawo a private chat na The Oracle Nigerian. Akandiudza kuti we were supposed to meet at this other house kuMidrand uko unongoenda ne-invitation only wainge uri musi weFriday. Pandakaenda ikoko we were 12 of us. Saka takasangana pane imwe imba, it was an Airbnb patakasangana. Saka tainge takanzi taifanira kuti tinge tichisonesa magemens akaita kunge magemens ari black no any other color. Kunyangwe shinda chaiyo yakashanda pakunosona gemens iroro it was supposed to be black no any other color. And usati waripfeka takanzi the first task kana uchida kuva
part yecult yacho iyoyo unotogara pasi. Ndakagara pasi kuda kwe almost an hour ndichadzokororazve kuti ndige ndichiona kuti painge pasina imwe shinda here yainge yakashandiswa yeimwe kala. Saka pandakaona kuti zvose zvainge zvakarongeka ndikapfeka gemenzi rangu, then ndokubva ndachizoenda kuya. Pandakasvikako ndo pandakaona kuti paAirbnb pacho apo patainge tichazoita meeting painge patori nedzimwe motikari dzainge dziripo, umwe neumwe aiva nemotikari yake yainge yakanaka. Ndasvikapo mukomanashi ndakapakawo motikari yangu ndokubva ndapinda mukati. Pareception painge pasitomborina kana munhu, vainge vatobhuka imba yacho iyoyo usiku hwose. Saka ndakabva ndachizoenda mune imwe conference room ndokubva ndachizoona kuti mainge muine vamwe varume vainge varimo. Then iye muNigerian wacho akazouya, ndiko kainge kari kekutanga kutomuona. Saka akauya ainge akapfeka gemenzi rewhite, aiva nevamwe varume vaviri avo vaainge ainavo vainge vakabata kadhishi. Mukadhishi umu mainge muine mvura yainge irimo. Saka kadhishi aka kakabva kachizoiswa patable. Akatanga kunamata akati, pandinenge ndichinamata, pandinopedza each and every sentence munoti amen, asi ainamata nechirudzi chavo chekuNigeria. Saka ndina kunge ndakaziva kuti ainge achinamata achiti kudii. Saka aita akataura zvaataura tobva tati amen amen kusvika apedza kudaro. Takabva tachizopiwa, umwe neumwe akapiwa banga akanzi ange achizvicheka. Ndakazvicheka pachigunwe pangu ndikabva ndachizonyika chigunwe changu mumvura kusvika yatsvuka ropa. Tose takaita saizvozvo. Then ndokubva tachizodirirwa mvura iya mutuma water glass twainge turi tudiki, tikanzi tose taifanira kuti tinge tichizonwa mvura iyoyo. Mukoma, within 2 years life yangu yakashanduka zvekuti ndakatanga kuita imwe mari. I moved into a penthouse ku 4 ways. Ndainge ndava kufamba nemotikari Range Rover Vela, ndo yandainge ndichifamba nayo panguva yacho iyoyo. I then started a mentorship business company yangu. Saka ndichaiti Taku FX Empire ndiyo company yangu yandakatanga ipapo. Like muSouth Africa vanozvifarira izvozvi zveforex trading and dealing, ndo zvandainge ndichiita panguva iyoyo. And it was a business that I was doing on the side rekudzidzisa vanhu kuti vange vachiita zveforex trading. Saka vanhu vazhinji vaiwanzo kundibhadhara from 3 to 30k just to attend my classes angu on Instagram. Zvekare taita izvozvo zveforex, but paInstagram zvatakazogumisidzira tava kuita because inini nevamwe varume vaya 11 avo vandakazosangana navo apo patakanoita mhiko dzedu dzeurombo, takazogumisidzira tatova sort of like my brothers because we were learning everything and enjoying money together. And taitoti nemamwe mazuva taita malives tichipa vanhu free gifts. Saka vanhu vatainge tichipa free gifts vainge vasiri vanhu vanotambura. Taipa Slay Queens because tainge tichitoridza music. Paitova na DJ anenge achiridzawo music dzake kudaro. Then pavasikana avo vanenge vachida kujoinawo live unokwira pamusoro obva watanga kutamba zvimwe zvaizvo zvinonyadzisira. Saka malives awa akazotogumisidzira ava kutotevererwa nevanhu vakawanda, vamwe vainge vasingatozivi kuti they were part of a ritual. Varume vazhinji vaizojoina malive awa vaijoina nekuda kwekuti vanenge vachida kuita masturbation, nekuda kwekuti vakadzi avo vaizokwira pamusoro vari maSouth African vazhinji vacho vainge vakanaka zvisingaiti maSlay Queen. Saka vainge vachitamba zvinonyadzisira. Vamwe vacho vaizogumisidzira vava kutamba vasina kana kupfeka because in each and every stage taikuudza kuti chibvisa chakati. Kana ukatanga wakapfeka ringava riri night dress, waizogumisidzira usisina chaunenge wakapfeka uchitamba zvinonyadzisira. Saka the more that you danced the more we gave you money. Apa taizviitira kuti varume vakawanda vaizojoina malive iwawo pavanenge vachita masturbation, isusu tinenge tichitozadzikisa mhiko dzedu. Saka kunyange ndainge ndichiri part yeSatanic Kingdom, but pane zvinhu zvakawanda zvandainge ndisingatozivi because ndazotendeuka one day when I was at a midnight prayer
prayer. Pane umwe pastor wekuNigeria uyo wandakasangana naye muJoburg, ainge auya kuSouth Africa on voluntary work. Ndopa akabva achizonditi ainge aita a revelation, akandibvunza kuti pane munhu akambokuti mbinga here. Saka ainge asingatonzwisisi kuti mbinga zvinoreva kuti kudii. Ndikabva ndamuti hongu, mbinga iword ratinoshandisa semaZimbabweans and zvinoreva kuti someone that is very rich, a boss. Saka akabva atanga kudzungudza musoro wake akati no, the revelation that I am getting, it is a word that is used mu demonic kingdom. Mbinga zvinoreva munhu anozvifananidza naMwari, one who exalts himself as a god. Saka akati kwandiri, ipapo pawainge uchinzi mbinga, vanhu vainge vasingatozivi kuti they were actually worshipping you sekunge uri Mwari. So in short akati mbinga, kana ukati umwe munhu uri mbinga yangu, zvinoreva kuti you are my god, you are my idol and I worship you. Saka hanzi iword rakagadzirwa nemasatanist. It is a declaration ye pride, a crown from Lucifer himself. Saka zvinhu zvandainge ndisingatozivi panguva yacho iyoyo apo pandainge ndichiita mari. In fact ndaitova ndine imwe motikari yangu iyo yaitova nemaplates ainge akatonzi mbinga, yandaiwanzo kuti kana ndichienda kumusha motikari iyoyo ndiyo yandaiwanzo kushandisa because it was a nice 4x4 zvekuti ndaiti kana ndikaenda kumakomo ndichinoona dzimwe hama dzinogara muchakasara ndainyatso-kupula zvakanaka. Saka vanhu vazhinji vaingonditi mbinga, kunyangwe vanhu vasingandizivi because manumber plates angu ainge akati mbinga GP pamotikari yandainge ndichishandisa ipapo. Saka apart from zvinhu zvatainge tichiita paInstagram tichipa vasikana mari kuti vange vachititambira pamalive tichivaona, ndaiva ndine girlfriend yangu yekutanga, mukadzi wandakatanga kudanana naye. Mukadzi ye ainge aine rumwe runako rwekuti handina kunge ndakamboona mukadzi akanaka kudaro. She was working as a nurse, asi she was a married woman because pavakadzi vataidanana navo taikurudzirwa kuti taifanira kuti tinge tichingodanana nekuzoshandisa vakadzi vanenge vakaroorwa pamhiko dzedu dzehurombwa. Saka pane pamwe apo pandakambopinda mune rimwe dhiri ndikabva ndachizovharwa 700k within 1 week. So pandakaona sekunge zvinhu zvangu zvainge zvava kusafamba zvakanaka, ndo pandakabva ndachizonzi na the oracle, the spirits they are angry, sometimes they give and they take away from you, so you need to give them something back. Usiku ihwohwo ndo pandakabva ndachizorota Zain, ndainge ndichimuti Zain but zita rake ainge achinzi Zanele. Ndakamurota achindiudza kuti ainge achida kuti tinge tichidzika pasi because tainge tiri pamusoro peroof takarara zvedu. Akanditi ainge achida kuenda kunoswima because she was feeling hot. Akanditi ngatidzikei tose downstairs kwainge kuine swimming pool. Ndikati no, I still want to relax. Saka I then saw her achindidaidza akanditi uya undibatsire ndiri kunyura. Ndakabva ndachizomhanya ndichibva pamusoro peroof ndikadzika kudownstairs. That was when pandakamuona achinyura mupool yainge yakazara mari. Pool iyi yainge isina mvura asi mainge makazara mari. Mari yacho ndiyo yainge ichita kunge mvura umo ainge achiswima arimo mumari. She then started drowning into that pool filled with money. The next week, that was when she was involved in a terrible car accident on her way from work close to Soweto. Saka ipapo ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichienda kurufu rwake asi ndinge ndichizopa vabereki vake mari. Ndakavapa mari vakatenda chaizvo vasingatozvizivi kuti ndainge ndava tomushandisa pamhiko dzehurombwa. Kubva ipapo ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzira yandainge ndichiti MT4 app, iyo yandaidzidzisa vamwe vanhu avo vainge vachiita zvetrading. Ndo pandakatanga kuita a millionaire ipapo, but it was painful kuti ndaita marituals asi kuita mari ndainge ndichiita. After that I lost 4 girlfriends, one after the other within 1 year. Ndakasacrifice vakadzi 5
Tuli, Nomsa, Lerato, Amanda vose ava vainge vari maSouth African ndivo vanonyanyisa kundirwadza because vose vakafa within 1 year. Umwe akafira muclub, ari kuclub aenda nechimwe chikomba. Then there was another one uyo anonzi Nomsa uyu akaurawa neumwe driver weBolt. Saka driver uyu weUber, driver wacho akagarwa nemhepo yekuuraya, saka agarwa nemhepo kudaro ndopa akadzipa Nomsa akamubata chibharo. She went missing ndokubva achizobatwa driver uyu ainaye aine mutumbi waNomsa. Then Lerato akandirwadza zvekare nekuda kwekuti akanwa ma-anxiety pills akawandisa. All of these women, they were married, saka each and every time paifa one of my girlfriends mari yaitowanda ende taitoita a renewal ceremony ende mari yangu yairamba ichingowanda. Ndakagumisidzira ndava worth 7 million and ndainge ndava mbinga chaiyo zvokuti muaccount mangu constantly maigara muine mari 7 million ndainge ndisingabate, mari yaigara iri muaccount mangu. Saka pakazouya covid ndipo paya pekuti there were no parties, no traveling, nothing. Saka ndopa ndakabva ndachizosangana nemusikana uyo wandichati Ayanda, not a real name, ainge ari muSouth African, aibva kuPretoria. Mukadzi uyo ainge akanaka zvake, she was beautiful, prayerful and humble. Ipapo ndainge ndava kuhasela manje ndichitsvaka musikana oro mukadzi wekuti ndinge ndichizoshandisa pamhiko dzangu. Ndakatoita zvekuenda paFacebook ndikati for now ndoda kumbotsvaka munhu wekuti she won't suspect. Saka ndakapinda mune rimwe group repaFacebook rainge rakanzi South African Christian Dating and Marriage. Ndikapindamo imomo, then ndikabva ndachizotanga kutsvaka munhu wandaikwanisa kuzoshandisa. So then we started to talk. Saka Ayanda uyu ndaiti ndikamutumidzira pictures about my life, my lifestyle. Munhu wayo wekuti she would not comment. Ndaiti ndikamutumidzira pictures maybe eimba yandainge ndichigara pamba pandainge ndichiroja. She would not even comment about that house. Saka by the time that she came to my apartment, ndaifanira kuti ndinge ndichimuisira mushonga mudrink. Saka vamwe vakadzi vose ava vandaichekeresa whether Zimbabwean or South African zvaiva nyore kwandiri because vazhinji vacho vaiva vanhu vainwa doro, but uyu she was different, ainge asinganwe doro. Saka ndakaedza kuti ndinge ndichimuisira fruit juice, akabva anditi no, it's okay, I do not want anything, I just came to see you. Kumubata ainge asingadi kuti ndimubate. Saka iye ainge akagara pane rimwe couch and I was seated on the other couch. Ndakatombosimuka ndikada kumubata akanditi no, I think you are moving too quick. Saka apa ndainge ndava kuti sezvo ndainge ndamutadza kumubata through kumupa chikafu chinenge chiine mushonga, ndainge ndava kuti kana ndikarara naye maybe she will end up drinking something. So I tried everything. Takatomboona TV, I tried to touch him, but akazoti kwandiri you know what, there is this other vibe that you are giving me. It's like there is something around you chisina kuchena. Ipapo hana yangu yakarova. That night handina kukwanisa kurara because ndaitonzwa nganga yedu ichitozevezera munzeve dzangu ichiti it is time to renew the covenant, it is time to renew the covenant. Apa nguva yainge yakwana zvechokwadi kuti ndinge ndichiita renewal of the covenant. Akamboedza kundibatsira kuti tinge tichimuchekeresa uyo Aya, but ndakamukoniwa until one day akazondisira voice note pa WhatsApp. Handina kukwanisa kana kumupindura pa voice note iro raakandisira pa WhatsApp. Akatoti I know kuti waida kundishandisa pamhiko dzako dzeurombwa. You might think that I'm crazy, but you are a ritualist. I know God told me you are a ritualist, but God is telling me that you need to repent because very soon you are going to die. Ukangochekeresa umwe mukadzi ukamuita sacrifice yako, within 1 month you are going to die. That is what God has told me. I could not even respond. Akatomboti hai, ndikatadza kana kumupindura. Then ndokubva ndachizongona ndava kusaona profile yake ndikaziva kuti ainge andi-blocker. That very same week mukoma, that was when all of a sudden my trading account was hacked. Everything was gone overnight because kana uchita zvinhu zvinenge zvine urombwa mukati, it's like everything that you will be doing unenge uine mari, but mari idzodzo dzinenge dzisiri dzako. Ndakati ndakagara so ndakatongoona transfer yakaitika mubank account, mari yakatongobuda 1 point something ikaenda
then mamwe ma-crypto wallets andainge ndiinawo, they got frozen mysteriously. Ndakaedza kuti ndige ndichizocontacta the oracle, his number did not exist anymore. Within 6 months, all of my businesses had collapsed. Vandaiti shamwari dzangu, they disappeared. I sold Range Rover. Then ndikabva ndachizoita move out from that apartment because I could not pay it anymore. To this very day, andina kana chandinacho, but at least I got my soul back. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukomanashi. Right now, to tell you the truth, I am worth less than 100,000 chaiyo. Kuti ndige ndichinzi ndakwanisa kubata 100,000, mari yandaibata nema minutes, it can even take me the whole year nekabasa kandava kuita. Saka if you are listening to my confession, you are listening to a confession yemunhu akatomborirawo pajoza, ndakatomboita mari, and I would sleep with any woman that I wanted, drive any car that I wanted. If you want to blow up very fast, you need to be very careful, especially nyaya idzi dzekuti mbinga, uchidaidza umwe murume uchimuti mbinga, you need to be very careful. Do not envy kana ukaona vanhu vane mari dzavo, ukaona vanhu vanoposta mari dzavo, do not even envy that person, because hauzivi kuti usiku isusu kana takarara kana mose makarara vamwe vanenge vachibata zvii, and hamuzivi vanhu vavanonoona usiku kana makarara, because isusu tainge tisingarari, taiti kana tisiri kumaparties tinenge tichingofamba kukwidza nekudzika tichienda muma-oracles akasiyana siyana, tichitoatenda mamwe maparties, because mamwe maparty unenge uchinocelebrata kuchekeresa kunenge kwaita umwe munhu achekeresa mukadzi, mwana or something. Vanhu havasi kurara mudzimba umu. Ndiyo nyaya yangu yandiunzawo pano. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to talk about this in the comment section. Kana uine testimony yako yaunenge uinayo, please do not hesitate to come to my inbox and you share with me your own side of the story.